Tinokudokesai mabuja tauya dzanyasi zuva re12 mwedzi uno waGunyana. Nyasi waOliver Mutukudzi wangadai wasvitsa makore 40 okuzvarwa. Mweya wawo urambe wakadipfama murugare chaimo. Muna dzanyasi buja annual cultural festival iri kuenderera mberi yatanda nyasi mangwana ndo pairi kupera. Wazhinji ikweyo vari kuratidza kufara chaiko nezviri kuitirwako. Tikati aiwa zvakanaka zvisvinu dai zvaenderera mberi. Wazhinji vamwe vanhu vari kutomirira kuti vaone kuti baba Harare achagoridza chere zvichanakidza kudarika wana baba Mutoko nevamwe vari kuita zvokuridza ikweyo. Ticharamba takaringa kuti wotsotsa vanenge vari kutsotsa kusvikira papi tichigokunyepai. Makomborero Haruziwishe atakanuhwa mhosva dzaipomerwa ano matare opasi nohurumende. Tiri kuramba tichirova manja asi tichitoti dai atoita kusungisa hurumende abhadharwa makutukutu omari nokuti wakamuisa mujere waribe kumutonga mwedzi 10 zvinova zvinhu zvisingabvumiwe pamutemo. Idi zvakatoita kunyangariwa asi tiri kutenda kuti atakanuhwa akukwanisa kupembera kutekaira aribe kana chamunetsa. Tiri mumataremo Sebeth Musengezi kwai agokumbira dare rodzimhosva kuti nyaya yachena Mnangagwa iite kubuditsiwa pachena ichiitika. Rekai tigoona kuti darero richabvuma chere kukumbira kwacheku kana kuti richabva randoita kupfirigira zvese kubva raramba. Wakuru wonyikawo kana waine zvauri kuita wanogona kubva watoramba chaiko kuti zviitike wachichakunyadzisiwa pamberi pevanhu vese. Kuno waZimbabwe wari kuNew York kuAmerica wagoreketayo kuti zuva romugovera vari kutoita zvokuronga kuti waende kuoratidzira wachiri pasi pe#FreeWiwaDemo. Rekai tigoone kuti zvinenge zvichibudika sei ipapo kana kuti vanenge vari wangani wari kuti ivo wari kuenda kuoratidzira kuti wabuditse pachena kuti hurumende iri kuita zvisiri izvo. Pabodzi paunogoti vanhu vari kusungiwa vachisungirwa zvematongerwo enyika wakawanditsai nevanofanira kuti wabuditsiwe. Rekai tigoone kuti madziso pasi rese anenge akaringa chere izvozvo. Nyasi waMnangagwa waita kuvhundutsa vanhu apo wagoreketa kuti nyika yeZimbabwe ichaendesa miriyoni remari yekuAmerica kuti riende kobatsiridza homwe yeGlobal Fund for HIV, Malaria noTB. Mabi angu isu tinoziva kuti munhu unotanda wapawo kwako kwache wozowapawo. Zvino ukatanda nokugotsi wokuhuma waribe kana chibodzi heno kuti zvine zvirimbotekaira sei. Heno mabi angu zvakaoma tichagoringa kuti zvinenge zvichienderera mberi kusvikira papi. Izvezvi kwai kuno chidiki bato reZANU-PF waenda panzira dziri mumheramo pari kunhadziwa mugwagwa wepambudzi wachiti iwo vanhu vese vanoda kutengesa ipapo vanofanira kuti vawape $5. Kwai vanofanira kuti vawape $5 pamunhu mubodzi pazuva rega regani. Zvakatoita kunyangariwa chaipo apo vanenge vari kuenda vachitemba kuti ivo nobato ravo reZANU-PF paribe kana munhu anovabvunza kuti vari kuitei. Mabi angu izvi zvisvinu bai zvitava kuda kuti zvichikuwa manje. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Kanzuro yeguta reHarare kureketa kuno kwai yazobenhuka yabenhutsa zvayange yakareketa zviya kuti yakubhadharisa mari yekuAmerica pane zvimwe zvinhu. Kwai yagoita izvezvi yakutobhadharisa mari iyo yemabhondi ibodziyo. Rekai tigoone kuti zvinoperera papi asi zviri kundoreketa kuti vanhu vachaita kutambura chaiko nokusaika kwezvimwe zvinhu. Pabodzi pauno iyo mishonga yekunhadzisa mvura kuti igomwikepo kare ichagona kunetsa. Mabi angu pakaita kunyangariwa asi rekai tigoona kwazvinoperera. Kwai kambani yoZesa yaingidzira mari yemagetsi kureketa kuno kubva nozuro. Kwai vanoda kutenga mayuniti 50 akutoita madhora omunyika 450. Vanoda 100 ari kuitawo madhora zviuru 2,252. Vanoda 150 zvichindoenda zvakadando anenge ari kutandira pamadhora zviuru 4,950.
ipapapa kana muda kuti muringe kuti imari pamari yekuAmerica, mari ibodzi munyika iri kutenga mari yekuAmerica kana iri madhora 617 pakatoita kunyangariwa kana ukomana. Rekai tigoone kuti zvinoperera papi izvi. Tindori panyaya yemagetsiyo, dhamu rokaribha kureketa kuno rakaita kupwa chaiko zviri kutoita kuhwadza. Kwai mvura inokona kuseenzeka izvezvi iri pazvikamu 10 basi. Taakutoita kuringira chikara kuti richiunze mvura nokutoti kana zvikaramba zvakaita kudandi kureketa kuti makuno yano chaiyo tinokona kundonyepiwa kuti pachiripe magetsi anokona kunhadziwa kubva kudhamu rokaribhari nokuti mvura inenge yanyanyaita shoma. Pakaita kunyangariwa chaipo, asi tiri kuimba kuti zvinoita kunhadzirika makuno yano. Vanhu vanorima tea masamba kuHonde Valley kwai wagoita kunyepana chaiko kuti wareke kugotengesera kambani Eastern Highlands Plantations nokuti iri kuvatsvinga mari. Kwai kureketa kuno wari kubhadharwa kamari kashoma chaiko zvokutoti wakutoitawo zvokumira kuti watengese kuitira kuti mari iyo igokwirawo. Wakaramba wakadando tichapedzera tatoita kuti watobatirike zviite zviri nani wakone kugotengesa wega nemasamba yacho zvakanaka. Daiwo kwedu mabuja agoringawo zviri kuitiwa nevamwe. Kana mukaona mitengo yemapuno yanyanyoita kuderera nomakoronyera, mobva mamirawo kuwaendesera mapunoyo. Kana mukaonawo mitengo yojocho iri kuda kuita zvisirizvo, moitawo kunhadzirisa kuti zviite zvakanaka. Matere nezvimwe zvatinorima, mashonja, zvese zvine zvida kuti zvindonhadziwe kuti zvigotengeseke zvakaita kunaka. Wozinara wagoreketayo kuti kwai vanhu vanenge vari bemitero yakakwana yakanaka vanokona kugopfuura pamazambuko omagedhi omugwagwa. Rekai tigoone kuti zvinoperera papi izvi. Bhangi ronyika ragoreketa kuti kwai kubva pakatanda gore ragobhadhara mabhiriyoni 5 chaiwo mari yokunze kwenyika. Pakaita kuoma. Heno kuti wakaipiwayo wakaiitisei? Hwendo huno waribe kutinyepa kuti mbananiwa wakagopa maridzo zvawakamboita pamazuva apfuura aye. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zviendepi. Tiringe kuti dzepasi rese dzekutekaira sei. Kwai kuSouth Africa Zweli Mkhize atoita kutsvakana non'anga dzache kuti dzigomunamatira kuti agoite zvokuti ahwine kuti aende koida kuita mutungamiriri wehurumende yeANC. Rekai tigoringe kuona kuti zvinoperera papi izvi. Kwai kuKenya Uber yatoita kuwedzera izvezvi kuti maguta ainoseenza mairi ange akati wande. Kureketa kuno rekai tigoona kuti zvinoperera papi nokuti kuKenyawo wari kuhwadziwa nokamari kashoma kawari kuboya kubva pakambani yeUber iyi. Ticharamba takaringa. KuIstanbul kwaizvezvi kwaita vanhu vari kuita basa rokuratidzira wariwo chimoziremu wari kuti wari kuda kuti izvozvo ungochani nevanhu vakadandando zvienderere mberi nokuitiwa kuti zvibvumiwe kutekeshera munyika maomo. Heno mabi angu kuti zviri kumbotekaira sei. Rekai tirambe hedu takandoringa. Ipapawo Iran kwai yagorambidza kuti Instagram noiyo WhatsApp zviseenzesiwe munyikamo nokuda kwevanhu vari kuita zvokuratidzira kuti mapurisa agouraya mumwe mubhicho ane makore 22. Zvakaita kunyangariwa. Rekai tirambe takaringa kuti zvinenge zvichienda nokupi. KuEurope nhau yokuda magetsi iri kuita kuvavhiringa kureketa kuno. Izvezvi watoita kutaya zvese zvawaireketa zviya kuti taada kumbomira kuseenzesa marasha, taada kumbomira kuseenzesa zvinokuwadza, taada kumbomira kudini nokutoti palibe kana chibodzi chiri kutekaira zvezvino. Ipapa wavakutotangidzapo kare kutungidza magwenya avo anoseenzesa marasha nezvimwe zvakadani zvakanyanya kusvipa. Tichaona kuti pawachabenhuka wachizotinyepa chirei noAfrica kuti tireke zvokuseenzesa marasha anokudani. Wanoita kujairira muembe chaiwo, asi hwendo huno tinopedzerana wakatinyepa zviribe basa. KuChina ndokwano chitima chinoita kubhururuka chaiko pasi rese. Kwai chitima chinoita kubhururuka zvokumhanya makiromita paawa ribodzi anoita 350. Imiwe zvinotoda kuita kunzwira chaipo. Kwai tsvimbo yaita kushaya kasimbi. Rekai tigoringe kuti zvinenge zviri kuperera papi.
izvezvi kune vanhu wari kuchema wachiri kundochema nevamwe wari kutarisirawa kuti warambe wachindochema kuti Roger Federer asiya basa rokutamba mutambo wetenesi. Mutambo wacho kugumisira kwaya anenge akatobatana zvachena iye Rafael Nadal zvokutoti wazhinji wachatoita kusvima musodzi kusvikira heno ikweyo, asi tiri kumushuvira tusvinu kwaari kuenda acheko mujandirere. Iye dai akona kuitawo zvinoita kuti akone kugoverengiwa pavanhu vanenge vari kubata tusvinu mazuva omujandirere wache. Tiri ipapo mabuja, regai tizorore pano kwanyasi. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.